pamusoro ivo nyaya yandinayo pano ndeyekudai baba wedu isu aive nevakadzi vaviri inini ndini mukuru ndini ndakabva kuchimba yababa wangu ana mai vedu vakafa nababa zvese vakafa munin'ina wangu akazofa aiteera ini mashure mangu afa ndobva ndadeedza vanin'ina ava tikagara pasi tikati onai ana baba vafa nana amai hakuchisina zvazvinoita ndezvekuti baba wedu seminda iri 5 madhunduru 5 akasiyiwa nana amai nana baba wedu imi mochitora 2 ini ndochitora 2 1 dhunduriri ndere mwana wese anenge auya anenge aida kurima zvakanodini anorima vakagobvumira right munin'ina wangu uyu ari pakati akatora zvidhina ndakanzwa kufara ndikati very good akanyatsoisa padhunduru pake ndikati aiwa mwana ateerera togara ndoona vanin'ina vangu ava vakufenza munda wese ini ndochibvunza nhai kumakufenza zvaita sei makuhwa anenge achiita nevakomana vari musha medu kochii kaiswa poo racho raiswa ipapo vakatema zvekuti kana mukaenda ndikatombotaura ndikati ema ikakuona munosungwa vaisa poo ndobva ndanoridzura poo racho ndinaro ndakatorisa kumba kwangu ndichiti vagouya kumba vasikondiona ini kuti chiko mukoma titaurirana hapana akauya kumba ini ndokuchiti pamwe vakanzwa zvandakataura pamwe vachauya ndotozoona futi ndoenda kumunda kuya ndotoona munda wese nekokwese kwatemwa tikati ko vanhu vari kutema munda vari kuziva here mupane muganho wemunda havapazivi vangu vari vanadika vazive zvemunda iwona munda wese wafenzwa vari kungotema chete inini ndakasikobvunza kuti asi haana kundipindura uyu mupada uyu anonzwisisa haana kundipindura ndikati aiwa nyaya iyi haidi haina kunaka ndakusikotaura zvorati zvaita vanin'ina vangu ndezvakati nezvakati ndotozonzwa manje kwane foni vaenda kunomangana kuna sabhuku kumusha rarimwe sondo sabhuku akutonditaurira kuti zvanzi urikudiga unopadari kuri kusendi uri musoro sondo apa toda kugadzira toda kuenda ichechi kati dare ndikafunga kuti pamwe idariwo zvari roda kuitwa ndosvika padare ipapo uyu neuyu nanzwa dzake mbirizi varipo vakusonditi baba vakasiya vapa Kilford munda tobva ndapindura padare ndikati zvakaitika riniko izvozvo zvakaitika kudhara baba vanogopa Kilford munda inini ndakasiyiwa nababa ndini mukuru ndisingazizive ndobva vanga vaine vamwewo vakanga varipo vakudairirana mheno kuti vakanga vadeedzana here zvekupanana mari zvezvo kwaive nemumwe ainzisiya so ari pano papepa ndakamunyora nedheti zvese ndizvozvo uyuyu ndiye anofanira kutora munda uyuyu ndakaramba ndikadhireza mutaurira ndabasa hazvibatsire tinoda chaizvo justice hapana anoziva kutonga taakusumuka padare siya so akandiudza izwire kuti kana ukaenda kupi kana kuna gori wacho haana zvanondiita izvi zvandakanyora pasi izvi ndozvakazoita kuti zvindibate kuti ndizonyatsoti ndisvike kuna gori wacho tinyatsotongwa in justice hapana mukuru ava vana vadiki vese ava kana minda iyo yavakaningirika yavaizive kuti yakatangwa kupi dhunduru racho rinoperera papi zvakamira sei havazizive chava ndechechisimba tobva izvozvo zvikare zvakuzondisvika pakundibata kuti oraiti amai vangu vaine nzvimbo yava nditi pamusha pamba saidhi rawei ndaakuzorida pavake musukuru wavo ndo mashoko andikuti andakauyonawo
zvakanaka vamacho raudzwawo kwamuri imimi vamwe wacho pamusoro iveda uyu mukoma ndikutaura vandakuwara mushumo uyu ndiye mukuru urikunzwa ari kucreata nyaya dzakaipa kudaro mani mukoma wangu ndomuda zvekuti tu iyeyo taura nyaya yacho tatopa nyaya manjani 1997 handitika baba vakashaya mese munoziva kana munhu ashaya chii chinoitika handiti vanhu vanoungana kugova nhumbi zvakanaka pakaunge dare rakagarwa zvikanzi vana baba mukuru mukoma wababa akanga aripo vanin'ina wababa vakanga varipo hama dzedu dzese dzanga dziripo handiti zvikachitanga kuchigovewa nhumbi dzababa handiti iye aivepo uyu ndaona zvakare pasamanisi pakanyorwa unzi makati pane wiro ndizvo tsanangurai chete baba tapedza kuviga regaita nhoroondo yacho yese yakaitika tapedza kuviga waba kugowa uko takauya pamba zvikanzi nevazukuru vambire vese unganai pasi pemumangwa ndoda kutaura nemi vazukuru avo vana vanzadzana waba ndopataenda pasi pemumangwa paya paya ndopakasiburiswa tsamba yenyunyuto yakanga yakanyorwa nababa baba vachiti ivo kana ndafa handizive kuti mwana wangu here kana kuti chii nekuti kana kunditarisawo kana kumboya kana kuhospitari ndichirwara kana kuti kuita sei handingazvizive kuti chii saka musi wandinofa musamurega achibata kana bhokisi rangu kana kusebera padhuze nezvinhu zvangu tsamba yenyunyutokai yakapiwa iye nevazukuru kunzi tsamba yako iyi yakanyorwa right ndopatakasati tagova nhumbi tazopinda mudariro rekuti tagova nhumbi iye aripo baba mukuru vamarima vakasimuka vakati gotwe ndio vatiri kupa pano pamusha ndio vatiri kupa minda ndio vatiri kupa imba yekuharare ifeti imba yekuharare baba vakinge vaipa mupanha kudhara vega pachezvavo vane pavakatonosaina vakatoti imba ndakupa iwe kupauro ani mazona vikanzi gotwe ndio wandakupa minda ini ndaive nemunda wangu iye mukoma uyu aine munda wake zvekuti akanga asina munda ndiye yumudiro ndokusaka akanzi akuwa chi minda ndokubva tagara zvedu haana kumbo amene kuti iye mukoma uyu zvari kuziva nezvenyaya yeminda uri kudiwo munda wacho iye uni munda wako ndokubva vaya vanigirika zvaparadzwa nhumbi ndobva tagara zvedu takadaro tinonzwanana zvekuti tu ende handisi kuziva kuti vana avainge havana vake ava vainge ipano zvapera aiwa ndekuti takambotaurana kuti hatitaurani tega isusuka vana vacho handitika zvino ari kuti takakundikana iye akakonwa nedare rese handiti kwabanguri kwachimani maminitsi acho ari panai ekutonga wakaitwa nedare racho aya kana muda kuaverenga moverengawo hakuna munhu akanyomba mambo kana kuita sei aiwo aitotaurirwa mafacts achikuziva kuti iwe wakapiwa munda wako wakaisa kuti tisati tamboverenga izvi takuda kuti munyatsosanangura panyaya yeminda iyi yatotsanangurai kuti imi minda yababa yanga yakamira sei nanhasi bhozi ndo zvabva ukoko minda yababa madhunduru 5 akangopiwa mwana mukomana akanzi ese akungonzi munda ndewakirifodi baba mukuru vanogova nhumbi munhu akafa mwana wake mukomana ndiye anogova nhumbi dzinotogovewa nedarika
dare ndo rakataura izvozvo hani masona mamwe mashoko andanzwa zvangu pano sekunge ataura nekuda kuchenjera kwaada kuita kuti ndakazogara takazonzwa papa mukoma dika tiri panyaradzo pane mumwe pakati pedu ari kwamai avo madzimai havange vasiri vakadzi vairi vaiva vatatu vakadzi vavaba uyo ana amai vake isu sina amai vedu saka papa mukoma kuamai guru iyei taita nyaradzo takazoti hatiti takuita dare ndo pakauya pane mukomana wekwaba mudiki kwaba mukuru mukoma mukuru kune uyu akauya pandiri akati vana baba mise makaungana panapa ndoda kuvaka kumunda handiti saka ndida kutumba manisa ndovaka pano ndikati ini kauda kuvaka munda taurani munhu akapuwa munda ndouyu ndovakuwa nevakapuwa chi munda taura navo vanokupa pekudi pekuvaka kureva iye mukomana iye ndokubva ndati inini uyu ndopadaira akati patoni nyaya ndikati pane nyaya iyi ndikatora hatigari pasi uyu washindi akati panenge pane nyaya ndataura ini kuti bvunza muridzi wemunda ndiakati ndopatagara dare manje tese ndopatakazwa mukoma uyu akuti ndiri kuda kuti madzudzo anonzi madzudzo iye avake kudhundurire kumusoro ndo kwairi maamai vangu ndekuti baba vave nevakadzi vatatu vakanga vakanzi madhunduru mairi aya ndeimwe mukadzi madhunduru mairi aya ndeimwe mukadzi repakati iri ndora munorima imimi kureva achireva baba kuti ndo zvavakataura iri nyaya yekukiriyeta hani masona pakataurwa kunzi imba munda wapuwa Clifford hakuna munhu akadaira kana kuti pane chimwe chimunyuto chakamboitika tese takagutsikana nazvo nekuti taive neminda yedu tese uyu ane munda wake uyu ane munda wake tichitotaura mukoma titi uyu Clifford apuwa stendi hapana munhu asina chii asina stendi yake tinova stendi yedu zvino mapedza muchiri kuenda mberi ndikurwadziwa ndaitauri chimwe dzangu ziperi chiri kuti rwadza iye mukoma iyeko takakura tese ava vadika akakura neni ani mazvioneka tikaona madzudzo akawanda tichikura tese kuda bhasikoro kubva kumusoro uko kuenda kududzu kunoti mangarira andida kutora proof yekuti takagovana munda ndoanda kuti ndinzwe pakataurwa kunzi makagovana munda ini mukomana mukuru ndisingazivi aurise padare panapa mapedza ongo zvakanaka ndada kukubvunzai kuti akagova madhunduru aya mashanu aya ndiani kuti baba vakafa here kana vapenyu vana baba vapenyu zvino vakafa kabisa 1997 ndanga ndichirasika ndaita zvakanaka because baba varidzi veminda vakafa ndo vapazoitawo baba mukuru vakazoda kugovawo ana baba mudiki munda akasiya minda yake isina kugovewa izoka saka ndopa taakudzokera pagiraundi rekuti minda yakasiyiwa nababa madhunduru ari mangani 5 very good izvi zvevava vakazotaura kuti tazopangana izvi hatidzokerei pagiraundi apa ndizvozvo atakatangira because baba vafa vasiya madhunduru 5 nevana vavo ndo zvinhu zvinofanira kuitika kana tichigova nhaka baba vakafa chavafa vainacho ndo chinoita sei chinogovewa zvinotanga kuti right toita sei nezvinhu izvi kwete kuti ini baba mukuru vanangopinda mba ichi chacha ningi ichi chacha ningi ichi hai hatidzokerei pagiraundi vekuti madhunduru ababa anga ari 5 ndo patave zvinezvi mati ndopataa kutangira ndokambira zvese zvese kai nzee dzedu inenge yangorire munzee seputi yangorire munzee seputi usikadi kuizwa unondoizwa chete saka ndandoizwawo nyaya iyoyi ndandofa kwapinda mukati mavo
ndikuzwa kuti pane barika baba wakanga vaine vakadzi vairi kana kuti vatatu vaviri Wamanesa. zvakanaka vanga vaine vakadzi vairi imimi muripo yeni yakafanaye kana pane vamwe vapenyu timi muripo imimi masara muri mega here kana kuti mune vangu muri 1 yemuri kuita varume here vana chero mwana muri apa mazvachitipo ndabatanidza vese vana ava kumba kwamaini kune wapenyu kwenyu imimi ndasarwa ndiri 1 masara muri 1 varume regerai da kutaurirai zvinhu zviviri nyaya yevhu ine munhu pasi ine makuwa nyaya yemunda nyaya yemugani inourayisa 2 pfuma yenhaka inoparadza ukama zvako zvokuzvishandira zvinonokubvunza ivo baba muri kurwire shanje dzamai dzababa wenyu apa kuwainyengana nevakadzi wavo makanga musiripo asi mwakuenda kobvutidzana kuti ngechamai wangu avo akatiwo ngechamai wangu mosangana pakati kuti ngezvababa wadu tese chakaende koitika kuti mutadze kuwirirana kusvikira pane zuva ranhasi ngechekuti baba wenyu havana kusiya vakagowa minda vakafa vasina chevakataura kwamuri asi chakaitika ngechekuti vapenyu masara tine politics dzetinadzo family politics andiwirirana nhingi I have to fix you ndowirirana nhingi I have to do this zvisiri zvinoitwa panhaka kabatikana nazvo asi ndotaura chokwadi kana baba vachinge vafa vasiye nhaka hapana asiri mwana musikana nemukomana each and everyone pamwana yavo anofanirwa kubhenefita panhaka yababa uyo baba mukuru uyu wakanga rugowe nhaka iyi kwake ndo magowero achaita here haana kudaro ndode kupapinda wakanga asina batsirane wakanga asina faniro chandinoziva inini ngechekuti kana baba vaine vakadzi vairi vakati yo wakapo mukadzi mukuru ndo pamba pako yo wakapo mukadzi mudiki ndo pamba pako maextras asarawo ndo watinoenda kogowana kana baba wachinge wafa nekuti wagara waine nhaka yako yekwamaikuru wagara muine nhaka yenye kwamainini zvasara izvo ndo zvatinoenda kunogowana muri pamusha pamaenye naba wanyeremi muri pamusha pakasiyiwa namai venyu nababa venyu here pamusha pandiri ndakanga ndaida kuvaka ndobva ndapa ushu ndikati aiwa ndobva ndatsvagirwa saka naineni vakavaka pazasi ndakavaka pazasi pamusha yadhi yamai wenyu ndiye makavaka aiwa yadhi yamai sandaivaka akasati mavaka ndoba neushu mnin'ino ndoba nemnin'ino ko yadhi yamai wavo iri kupi apa yakangobatana neyamai imba yamai vangu imi maizopa uyu sei payadhi yamai wenyu handina kumupa wakawaka ega vakavakawo ndobva ndakonese munin'ino wangu haana mhosa izvozvi terabirai tode kunase kuonesana birai atimire awa vadare vari kureva nhingi madhundu varume time dzapera time dzapera tinoona nda kutonga futi amai ngonyararai tora changamira imana ambuya ngonyararai vanhu tiri mukati menhau iyi avo vananga ngavasenze chete havana chavanotaura haisi nhaka yababa wavo aiwa hapari chavanotaura
vanga gunun'una vanga tsutsumwa ngawasiye dzemudanga dzichitumburana dzega inhaka yababa wenyu imimi iyo vazoda kurwisanawo vanorwisana panhaka yababa wavo vana wenyu vachirwisanawo panhaka yababa wavo vachirwisana panhaka yababa wavo iyi ngeyenyu imimi muri 5 makadai yotoda kugadzirisa inini ndiri kutaura kuti kana baba wenyu vakanga vakaroora vakadzi vairi vakaroora mai venyu vane musha wavakawaka urugarani pamba ipapo ndopakavaka matongo akasiya arugarwa ndiani matongo iwayo ramai vangu inini ndopane mudiku alright rabai wake uyu riri kugarwa ndiani ari mukomana mudiki ndiye futi arugara ipapo 2 in 1 nekuti ari kunidira ndopaari kurima imba iyi ndovayageri amai sokora amai vangu ndivakachitukutuku ndoka zvakaitika mamboka zvekuti kwanguri kuotiwo ipapapa tiri kupazwa tsika dzedu sevanhu vatema muzimbabwe munomu ndambozvitaura kuti hakuna dhongi rinoyamwe mwombe exactly hakuna unodya nhaka yakwamai kuru kana kudya nhaka yakwamai nini ba vana vacho varipo tese apa tiri nherera apa vana baba vadu vakangoya nemabarika munatondizwisisa asi kuti tsika dzichisiyana asi ati kuti dzinosiyana baba wenyu namai venyu vakafa vakakusiyai muri mumba mwamai venyu kana kuti vakasiya doko ramai wenyu riri apa vakasiya doko ramai yangu riri apa zvichireva kuti makaenda kunovaka pasaiji maifarwa kuti muise mwana wenyu last born ndovaripo padongo ramai wenyu havasipo ipapo wari papi uyu muri mhanyire kutaura that's why ndiri kupesana apo imi mutaura ndadedererai ndiri kutaura muchandirasa munyaya hatidi kungwaraba weri pendiri kuenda musizoona ndichasvika papi imimi mwana wenyu aifarwa kunge achisara ari mumba mwamai wenyu nekuti ndiye muning'ina wenyu wasara ndiye newanje wenyu kana ariye mukomana mukuru iwo ndiwe mwana wangu mukuru wasara kana ndiwe last born yangu chienda wasara uri mumba mwamai wangu nekuti ndawaka panapa mambuya wake ava vari tuwo wavo mai vavo nababa vavo wafa vari baba wenyu mese wana mai ndo vakasiyana muning'ina ini ndiri yadhi yangu chisara rumba mwamaiwo ndiri kuwirirana uyo hanzvadzi yake uyo yarambwa murume wafa hasi kuti kana musha imomo unouya pamba panogara uyu urutsvara mumba mwamai nababa echiende kubasa uko echotsvaka arume ake echipetuka mumba mwamai nababa ake zvichofanana newenyu imimi murase kupona right izvi munda wasara uri extra ndiyo wamwaifarwa kugara pasi muri vatatu vaning'ina toita sei nechimiro chiripo alright pane madhunduru mashanu yazvaaripo isusu tiri 3 iwo rako inini rangu mairi asaraya ngachichisiye kuti iri rimwe iri tochiti anenge adzingwa kumurume uko opinda ipopo ogara ipapo nokuti kuchengeta munhu wabva kumurume haabikidzani nevakadzi venyu havacharirani musiwo obikirawo ipapapo akagara ipapo then mogara zvakanaka rechitatu iri ndo remakuende kuti ari kuda hake kurima ane simba rekurima asi ngeremufemiri pane ane mwana mukomana mukuru zvakaita imimi mukomana ari apo aiwa wone ndine mukomana mukuru ari apapo waroora haana pekugara aiwa hamukoma hamwana wedu iropa redu iri ngagawakapo murudo murunyararo exactly murinase kupaona saka imimi makatadza kogara pasi vana vanyamunhu mwakade kotsvaga intermediator wakaotadze kogadzirisa dambudziko romusha menyu romba menyu imimi zviri apa ngezvekuti mese makadai mwana umwe naumwe unofarwa kubhenefita panhaka yababa vake tapedza nyaya kuti zvaita kuti pamadhunduro ari 5 mese muri 5 iyo baba itai rake teramirai mukoma itai rake dhunduru zvoshaya kuti unokomblena uyo wabva kumurume uri kuya kodya benefit yepamba pababa vake nhaka yababa vake haisi yamai uyo uri kuuyawo echidya nhaka yamai ina baba vake ndizvo ndizvo nemimi saka imimi mukaende koti uyo waende kopa uyu kuti mushange wako
imi makuuya makuende koti iyo rako iri aya mairi asara aya tozoziya zvekuita riini mangwana amaitsa kufa mangwana hazvizikani uchatange kufa ende ziya kuti pakati penyapa hapanawo nerutyo kunge hari kuti ikangodonha pasi yakupwanyika nekuti ine kireki uri kufungidzirwa nhingi uchatange kufa pamwe ndo uchatanga udonha hauzvizivi saka zvinenge zviripo zvinenge zviri zvekuti muwirirane sevana vanyamunhu mawirirana sevana vanyamunhu zvinhu zvoita zvakanaka ende kazhinji kacho dzidzai kusenze chako zvisazonetsa mangwana nhaka yako yemhuri yako iwewe yababa namai inonetsa munoikanirana hachizopi chimiro chakanaka ba taurai pemanga muruda kutaura ndakataura zvandiri kuda kuti nditaure ndezvekuti ini ndakagara pasi navo ava zvese zvaari kutaura ndezvekunyika asina kuitikutaura chokwadi ndikati inini zvakati amai venyu madhunduru maviri amai vangu ini madhunduru maviri iri dhunduru 1 rababa iri kune mwana anenge auya wese anoda kurima anorima zvake asi harisi rake ndere anenge adii achirimawo zvake tobva tatenderana ndakazonzwa vakutaura kuti aiwa rakapiwa baba nani ini ndiripo ndindakapiwa timbo vacho vari kutaura nabanguri vavo havana kusvika ipapo ande havana kumbozvitaura izvozvo ini ndini ndiri kuzvitaura izvi kunyepa zvachose ndikukupikirai kudai wakuru wangu upuwe tsvimbo yekuti wasara uri webaba handi kuti tonga nedemo kuzi tsvimbo iyi ndiwasara uri baba kuzitambira zvichemo zvemwana umwe naumwe ari kuuya uchizvigadzirisa nokuti ndiwo wasara uri baba murira sekupazwisisa exactly right ndombombiraiwo papa taura henyu bangu pamusoro edare makakavadzana mukadii musina kumbotipa mukana kutaurawo zvotoda kuti titaura matipa matatenda nyaya yatoda kutaura yanditoda kuuya nayo kwamuri mana madzishi ndeyekuti inini ndini chigumisirwa ndini wekupedzisira mufemiri yedu yatakadai zvadaro ndakange ndinzi nababa inini iwewo hauna kwauchaenda nekuti ndiwewo kudi kupedzisira sezvinongoitwa zvatinongoziva traditionally kuti mwana wekupedzisira anongozi haubve pamba nokuti mukabva pamba panosara pachiita nokuti baba vangu vakura naika tikunzwanana right saka inini tisati tambotaura zvese zviri kutaurwa izvi ndisati ndatongoroora ndatongoti pindei basa kare kuma93 uko baba akatonditaurira akati iwewe ndiwo watichazosiya pano pamba ndiwo watichasiya futi zvekumaharare ndiwo watichasiya zvekugadheni nokuti iwewe ndiwo wekupedzisira huna wakoma wakuvisa vane zvinhu zvavo panapa kana ukada kuti uti uwabva pari kusara pachingoti mbombo hapana chapadii hapachapatarisa proof yekuti ndikutaurirai zvandiri kutaurirai izvi kuti zvakataurwa nemuromo asi haugoni kuzvibhilivha nokuti zvakataurwa verbally zvine value zvandakapiwa zvekuti mese munogona kuni zvine proof is a document like this which is imba yemuharare ine signature yababa vacho vari kutaurwa nezvavo yandakasopiwa inini izvi zvinogona kuzokunetsa futi mangwana izvi zvekunomusa zvanga zvitorina kana value izvi nekuti vanhu vese ava vanotori nezvinhu zvavo kare hapana aitombozvitarisa handiti right yepo baba vazofa 97 baba mukuru vasara vamupiki varipo nevazukuru vana zvimba vauya nhumbi dzababa dzakunzi dzakuchigovewa zvinongoita kuti traditionally hapana asingazvizive handiti zvakuchigovewa paya chakati zvikanzi immovable property haina kwaindoendaba tinotori nemunhu ari pano kare akasiyiwa nani mukoma vakataura baba mukuru bamudiki wachiota mukoma akasiya ataura kuti aiwa chigumisiro ndiye anogara pano pamba ndiye zvichati makupi kumunda hapana akasimudza musoro kubvira kwakoma wangu akafa mukoma uyu manzodzi dzangu dzese idzi hapana akambomesi kwesena kana kuti aiwa kana uye mukoma ari kutaura zvekuti minda haanotombosimudza kana musoro kuti aiwa yanga iri amai vangu kana kuti shiba everyone kana pachigoyewa zvinhu
paningika panonzi unowana kusimudzirwa kana hembe upati aiwe musaigoveyo you go that right kuti yakagovewa kare inozikanwa handiti munhu wese anokwanisa kuagiwa ipapo hapana akasimudza musoro kureva kuti everything muri kutozvibvumira nezviri kuitika handiti 30 years down the line vabereki pasisina handitika inini hamuna kuretiring amatokamhoni ndoda kubuda mutauro handitika ndakuchiita area ndakasiyana ndapiwa ndakuda kuchigadzirisa handitika ndopakutanga kunyuka mukoma achinditi iyo minda iyo ndeyangu iyo yanga iri yaamai vangu 30 years down the line vakagova vese hapana mupenyu. How do you prove that? How do you deal with that? Alright, ndisati ndapedza mama mutauro zvebarika isusu we grew up amai grew up handitovaziva imi mukoma makazvarwa gweri 52 makakura nawe here kwete handakana kuvaona ndawaona handiti. Alright, how do you prove kuti vanga vakavaka papi chidziro changa chibvunzwa na pamusoro imbomira kana tizive kuti nhoroondo zvinhu zvinenge zvaitika kana munhu akagara musociety iri tongo ramainhingiro zvinotozikanwa kuno kumusha totoziva kuti apaigara hanhinga hatinombonzwawo hisiri yacho kusvika tisvikewo pano totobvunzwa mukuru anga ari pamberi kana vakuru vanga vari pamberi kuti utiudziwe kuti zvakambonge zviripo here. Chatinoziva ini chandakangonzwa chete mukukura kwangu ndechekuti baba vakanga vaine vakadzi vai asi havana kuita vakadzi vairi sachi vanenge vari kuti vakaita mukadzi wokutanga anoaba amai vemungoma naika ndokusiyana hameno zvavakapesana hatizvizivi indasati ndazvarwa handiti ndokuzochitorani amai vedu ndokuzoitawo isi ndomakuriro atakaita mai wenda ndifutika asi akangoyo pakatenda saka ndomamiriro akaita scenario yacho yezvinhu handiti manzwa havana kutombobvira vagara vese or to share the same house kuti apa wamaiguru kana to hatinombobvira tazvinzwesa totanga kutozvinzwa. Regerai nditi ndibadzizokorore pendataura nenyaya yebarika wakoma musamhanya henyu nyaya inozviparura yega saka maizwa zvichizi Samson nyama inonaka inotaura yega mabikirwo inenge yaitwa ndozwa kuti nyama inonaka yainaki pendataura nenyaya yebarika hazvirevi kuti hamuna kubvira makaonana namai guru kana kuti mainini ava vanobvira wakagarisana namainini. Chiripo shanje dziripo ngezvekuti mai wangu ndo vakatanga kuya mushamuno saka zviri mushamuno ngezvangu inini nekuti mai wangu ndiwo mukuru mushamuno. Imi muchiti aiwazve takaberekwa mushamuno baba wacho baba ngewedu tese zvinhu ngezvedu tese zvinhu ngazvifambe neprotocol mota dzakuwirirana paprotocol yacho ndo yamupinzo mumatare muno ndoye muri kuda kutsvagarisawo ndiri pamwepo rewo pamo muri kuitirane nharo dzeshanje dzakaitika imi musiripo zvakanetsana baba wenyu namai uyu hamuzvisi muri wana chakaita kuti baba wenyu varoore umwe mukadzi mai wenyu imimi haazvisi mwana ndiye unoziva zvinhu zvake kufa kwaaita wakafa kwakusiya nhaka yake haana kosiya achiti ngekwamai guru ngekwamainini wakasiya achiti ndafa inini ndasiyire mhuri yangu hamufanirwi kushowa demarcation line mukaona matoshowa demarcation line zviri kutoreva kutoti there is something wrong kakusawirirana kamuri kuita mufamily imomo kana kuti kagadziriswa kakusawiriraniwa kakari kukonzereswa nei pane godo ozi ndautobvunze mubvunzo mirai ndandobvunze mubvunzo mbenzi unozvine mari pakati penyu muri atatapa ndiana unosenza basa rina nopfuura raamwese akandofanana mabasa enyu muri kufambirana ero madzimba muchiwirirana ndinotogara kumba kwake kandiunokumushandii ndega kumba kwake ndikwandogara pamusoro pamusoro ndinoda kumboni bhoti taurira
Anditi tiri kunzwa zvatokutaura. Ndakuti ndichatokutsanangurira. Uchakubaimwawa. Mwataura muri 3. Awana ani kwari yapo asikana. Anani? Asikana airiwa. Wanzi wana vani? Vana vamainini vangu. Avazi wakoma terabirai ndopapa ndati ava vasikana vaira vana vana vababa vangu. mukati wamainini vari kuita kunga zvinoziva bhandiri izwi rekutuka handiri diba mukati medari vana vairavo kana vari vana vababa venyu imimi vane kodzero here kugamuchire nhaka musha menyu? Andizivo vasikana nhaka regerai ndichikudzidzisai manje regerai ndichikudzidzisai mukoma matare atinaziya mwatadza kuti mwatadza kuwirirana toti changamire wairese ucivil court tione kuti hawinera kana muchiita machimusi saka ndiri kuti teramirai nokuti rumatare echivanhu mukabata matare echivanhu sokunge asingazivi mutemuka tinenge tichikuziya kwese nokuti akafamba ndiko kwese tikatendera tikadzoka pemuri ende mhosva inotongwa neimwe yakamboitika kenyuka diki dika dai kuri kutoya mwakatoiswe demo riri apa kwakutonga demo riri apa kwatichiendesai munhu kuchipatara muripo papa zvinoitika mafamilies ndio nyaya hombe vane kodzero dzekuwana nhaka vane kodzero dzekukuyananisai nemukadzi wenyu vane kodzero dzekutaura zvinovanetsa kwavakaroorwa vane kodzero dzekutaura zvinonetsa mumusha wapemukana anatende taura itizo umwe naumwe unofanira kubva ataura ivopa unobva asina kutaura unonyepa pakati penyu muri 5 umwe naumwe ngataura nokuti zviri kuitike panhaka izviri kumurwadza shubanai pamusoro madzisha nevadari vese vari pano nyaya yarondedzerwa ava vazotadza kunyatsotaura nefundo shuwa amai vedu havana kumbogara pabarika vakatoroorwa mai vana mukoma vato ende havana kumbogara muyadhi nababa vedu taivabvunza kavana baba havana kumbogara vagara muyadhi imomo mavari kuti vakuda futi nasi tinofambidzana ini ndaifambidzana navo tinofambidzana navo mukoma ivo ndo vakatooma mwoyo but seni individually I tried by all means kuti tibatane ndakatochatirwa nemwana wangu kwamutaro ndikati mukadzi wavo ndiye anoendesa mwana wangu kumurume kuti tiite blood tiratidze blood ivo vakatoti pamba panovopwanwa uyo musikana mukuru uyo akatouya avo vamwe havanavo kuuya minda yavari kutaurai baba nemuromo wavo vaitotaura vachembera vari vapenyu kuti panapa pari kusara gotwe Clifford Fanwell ndakamutsvagira munda wake nestand ane minda yake 5 nestand Godfrey ane minda yake 5 nestand Goodwell akashaya ane minda yake nezistand rake ririko saka panapa neminda zvese zviri kusara nagotwe ndiye achasara achirima mukadzi wake akaroorwa anofanira kubika mumba maamai vake iri mukisheni yamai vedu patakangozvarirwa pakazvarirwa vesava amai vachitotitaurira tichikura ndo vakati vachengeta vana mukoma the ladies vachivangori navo vachimboenda kwaive namai vavo kwaseke amai vavo vaive nemba kwaseke kumusha kwana baba vedu vakazouya vachiteera tete vavo vachizowanawo mai vedu vachizovaka patiri kugara pamusha pedu patiri nhasi uno hatina kana daka navo kuzoti vaende kwasabhuku zvimwe vari kusiya nehasha kuzoti vaende kwasabhuku kuti sabhuku tiyananise namukoma chiko chabuda kuna mukoma makore esaya minda iyoyo iri 5 ava vaingorimaka mukadzi wavo achitouya achiti bamunini ndimboisawo nyimo dzangu apa isai zvenyu maiguru bamuni izvozvo akabva kutopupura zimunda rese renyimo bamunini ndiise nyimo dzangu rimai zvenyu nyimo dzenyu pamunoda maiguru zvisina kana noise uyo azoti ndaakufenza minda sezvamanzwa achitaura paari kufenza mindaka haana kumboti bvisai nyimo dzenyu mukudomo isu taitoti vachatofara kuti maita bamunini mafenza hatichapindirwi nei nemombe
totizonzwa hanzi mukoma vakasvika pane vanhu vari kufenza minda vakati uri kufenza minda wapiwa nani mvumo akati nemuridzikawo minda tikati ndiani muridzi ndedzangu kwakutodzura bango kwakudhisira kwakutoitira violence munhu ari kuita sei ari kugadzira munda newaya ava ndo pavanombozama kunotaura navo mukoma kuti kwamuri kuita sei mwana ari kufenza minda yake zvikanzi ndeyangu akati ndeyenyu zvabva kupi ndini mukuru ko yayenyu kutanga nhasi 30 years later nhaka yakagovewa baba vaitotaura nemuromo wavo imi maiva nemusodzi mukatopiwa tsamba yenyu yakasiya yanyorwa nababa zvaita sei munda wangu hapa vacho ndopavakaenda kwasabhuku sabhuku tiyananise mutimisiro mukoma zvavari kuita ndoda kufenza munda ndiite project yangu ndakuda kuritaya kuya kuno kukumba ndo kufamba kwenyaya yozotongoko sabhuku otonga yakatombotongoko masabhuku matatu akaungana iye avari kunzi vakabhadhara wakadii handi akatopa verdict vanhu vaitosumudza maoko vachitotaura mapoints achitotaurwa vanhu vachitotaura vese padare ipapa point ichitosvika pachena kuti aiwa iwe unombouya nhasi 30 years later zvinhu zvakagovewa panhaka uripo uchitoverengerwa tsamba yawakanzi nababa haubate chinhu changu baba vacho vari vapenyu vakatosiya vatogova kudhara zvino zvaida mapepa izvi zvine matitle deeds akapiwa hembe yekuharare ava vaive nedzimba dzavo vana mukoma vakuru asina kuita kwaitova kutoita kwake nehistory yake yekutoiramba achitobvarira mapepa edzimba dzaibuda hatingachazvitaura nhasi tiri kutaura nyaya yeminda ko zvaita sei nyaya ichibva yangotongwa ise ikanzi aiwa musha unouka ndewakiriford neminda neinini nevasikana ava anenge adzoka anouya pane yakiriford pamusha anongosvika unotambira vana iwewo unogara navo unovapawo pekurima nepagara tikange tarambwa tinodzoka tikange tadzingwawo ikoko tinodzoka ipapa nyaya ikange yapera izvozvo vakati haiperi ndosaka tadzoka pemunhu atoita akuru inini yatoda kutaura ndegadheni magadheni magadheni kana achipuhwa atopuhwa vana baba here anopuhwa vana mai vanenge varindo vari pamusha chinzinonzi gadheni kurima mumagadheni amai vako vakanga vaine gadheni kati pamushava nekumunda zvese zviri mumaoko magotwe makirifodi iwewe godhi enda kusitendi kwako nekumunda kwako iwewe fanuweri kusitendi kwako nekumunda kwako kuti paine mwana ari kudawo kurima vazukuru ari kudawo kana kirifodi wacho achida anoi ari kushandika naye mwana wacho nekuti vamwe vana vacho vari violence Kiari pasi mukumba. vakatagarira akati takuloza kuti kumunda ngakuendere mberi nekufenzwa fenza munda wako ndezvako nepamusha kana paina ari kuda kurima kana isusu tinouya kuzokumbira sekuru ndokumbirawo kurima kana masiri kupashandisa woti rima zvako ndo judgment amanokana ndoda kudzoka futi pakuti izvo pakazi kirifodi ndiwe uchange uri pamba apa semukomana mudiki awa wairi wakanga wawaka here masitenzi avo tinaona neminda yavo neminda yedu tinayo right isusu hatidi tsvake mufamily toda vanhu vanogarisana zvakanaka ndinofunga kugara kwakaita kirifodi pamba ipo papo hakusi kutora kwekuti zvinhu izvozvo ngezvangu avo ndibaba akasiyiwa akabata chigaro cheubaba chematambudziko anonetsa mufamily uyu akamira wakabata nhaka yababa venyu mese ndiro bvute rinogamuchira pane wese anorambwa kumurume kune wese anotambudzika kune wese mwana weawo akashawa pekugara aroora anokwanisa kugurirwa kutaurirana pautiri hwenyu gurira mwana uyu mwana weawa kana waine mukomana 1 uyo mwana wake womukomana anokwanisa kugurirwa apapo nekuti ndiye wedzinza iroro handori judgment yakachajwa nemasabhuku wakakanganisa
vakagadzirisa patsika dzedu, asi tiri kukundikana. Saka tichiti kazhinji kacho uchiuye kumhangara nyaya yako apa usauya wakafungidzira kuti ndiri kowina nokuti chabuda mugiraundi auzvizii. Dare tinotarisa. Asi ndichiona chimiro chiripo, uyu mwana uyu ngaagare panzvimbo achengete musha wababa namai, ogamuchira vaenzi vese vanosvika pamusha ipapo. Pachide kuitwe zvirango, pachide kuitwe programu, paine dambudziko riripo roda kuzi wana pawashaya pekugara ngatiwirirane, uyo mwana ngaawake apo. Tete arambwa kumurume afirwa nemurume, haasi kudikana kumusha kwawo. Tete kuti mukadzi wako natete wabikirana hazviiti, ngaogara umbaumu, ogara imomo, upenyu hwosumuka murunyararo murugare. Ndozvendinoziya izvozvo. Haleluya. Dai kuri kuti masabhuku akaenda kopesanisa kugadzirisa, ndatoti apo sabhuku akakanganisa. Asi sabhuku akapinda nemo patsika dzedu. Mukomana mukuru unonzi ngasare mumba muna mai achichengeta mai nekuti ndiwe mukomana mudiki. Asi aine mukadzi haarambi ari mukicheni mwamai, unovaka boyska yakake apo. Mai akaita chichemo unoonokere mwana mukomana mudiki. Mukomana mudiki unotarira mukoma reHarare, unokwatarira mukoma reBuluwayo, nekuti ndiwe ziso remhuri riri kusiyiwe pamba. Ndiye unopa zvichemo kwamuri imimi mwana mukoma. Mouya masorovha zvichemo nanatete, asi aripo munofanira kutomutenda kuti mupurisa waduku. Munhu watofenza demarcation line yewaya yekuti musatorerwe munda nhaka yenyu mugare makaziya gore negore. Generation by generation yagedi inogumira apa kwakuti wazviitirei. Musaitira negodo, kutsire godo mwachide umwe muto. Handizvo zvirizo mataurirwa statement siri nekunyepa zvese izvo handizvo. Ndakukutaurira baba vafa vese vari kuti amai vangu vakaziva, uyu anoziva. Amai vangu vakabva kwasekendari. Isusu izwai vakoma, ngatisasataura nezvevanhu vakafa. Ndinoda kuti Mirai muzwe, mirai henyu, mirai. Ngatisasataura nezvevanhu vakafa, ngatichitaura nesu vapenyu patsika dzedu kuti mutemo unoti toteedza izvozvo. Nokuda kwekuti tikatadza kuteedza mutemo, wiri yakanga iri kunyorwa waizi afa rusvike parufu pangu ndiani kana ubata zvinhu zvangu. Makaiwonawo here baba? Wiri makaiwonawo here? Handina kumboiona. Zvese zvokutaura ndezvekunyepa zvese. Zvese kana masabhuku acho aya. Haasi masabhuku ba. Ndikutokutaura zvechokwadi. Haasi masabhuku. Izvo hazvinese. Ariko sabhuku anotinyorera tsamba kana muchida. Mirai tipambenu. Sabhuku asina simba kuna Edwin. Hapana sabhuku. Chimirai muchizwa mukoma. Usiya so mwakatinyore pezita rake. Ndakanyorera kuti akataura kuti enda kuna gore wacho hana zvaanondiita itsamba yacho. Mamuri papi? Takatabva tiri padare ipapo. Padare rani? Kumusha kwedu. Pari padare. Hatisi dare chairo. Wakoma kana iri nyaya sabhuku munhu anokosha pamberi penyu. Nhasi uno munoita dambudziko, mune pemunoda kuenda kogombera. Nokuda kwekuti kana muri kuti imimi haasi masabhuku, changamira wanomudaidza wane prosiponda waitonga nyaya wakamira sani. Kana ari sabhuku, izwai muchaita dambudziko, muchaita programu remunoda koshuma kwasabhuku. Akazokurapira yekuti handisiri sabhuku, munozozviona here? Zvinozoita here? Sabhuku handiri kutaura, sorry. Masabhuku aya, sabhuku wedu chaiche mukoma weyu akati nyaya handitongi. Ndikuda kudeedzawo mamwe masabhuku ndopadedza 1. Mamwe angasiri masabhuku ba. Wakapa judgment yekuti iyena. Iye sabhuku chaikati ine handigoni kutonga nyaya. Asi wakadaidza wakapa judgment yekuti ndo vakanga vachingotaurawo zvavo zvokuwiriranawo nevava kwete zvekutonga nyaya chaiyo. Wakapa judgment yekuti inyi ndifambe nayo. Warasika matoro zangu. Ndokupa mukana wakapa judgment yekuti azvimbodi hasha. Isatina kukumbuka bese. Ava ndikuona kuti inogona kunge nhau yeeja vari kurasika nhau yavo chaichai yati tisvike pada nhau yavo chaichai yavanogara vachitaura utamenda kei yekuti ivo vanoti amai vavo vange vaine matumbi mairi avo avairima handitika kuve kwavakaita vachibva kwaseri ava amai vevava vange vaine 2
sekuri kuita bani. I think ndo nyaya yatainga panapa apa vakusanganisa nyaya saka ndo nhau chaita tafambira chi panapa kuti izikanwe nyaya yeminda chete chendinoona chakareruka panyaya yenyu kuti zvinhu zvifambe zvakanaka mugarisane zvakanaka ngechekuti nhaka yababa wenyu imimi yakachengetwa naKiriford anenge ashoterwa nepekurima ngauya atauri naKiriford apera yakamirira munda hapana une munda ba une munda ngewa baba wenyu wakachengetwa nemukomana mudiki Kiriford wakasiyapirwa munda ndakutoyako muri mese mabhuku achivhara kudaro pandanga ndasiya paaipendera nyaya yake achiti imimi vasikana mauya munouya kune uyu akatoti iwewe Godfrey une minda yako 5 mwana wako anoda kurima womupa uyo anewo vana vake iwe ufaniwe une minda yako 5 mwana wako anoda pekugara nekurima womupa vagudhwera akafa munda wakanawe nestendi yakanaye vana vake vatoripoko vari kutonema vakachengeta musha wababa vavo munda wavo vanawo handizvo ine ndinoda kuti munhu uyu ndiye baba wedu anoita mudinidzwa ipapo kana zviri kumugumbura stereke zveminda kai panenge pambotaurwa kunziya chingoti uyu dhunduru rake tiri 5 handiti ka zvongopera hazvo zvakadaro tiwadzane nekuti takatipindira nastereka asi pamene chamusimudza mutoro chii ende izvozvoka ari kuita poison kuvana manje zvinozona iye zvino how can they respect me kana vana vanondikudza sei kana ndisingakudze baba wavo ivo vanondikudza sei funga kwenyu zvamanga mafunga henyu kuti zviyananwe tongoti uyu rake dhundhuruka ari 5 ka zvapera pandiri kuda kuti ndipinde mukwamagodhi ndepekudai chingozwai pamuri kutaura ivo papoka ndiri kupanzwisisa asi petida kuti tipinde isi tinofokasa maziso edu utarisa kudai ipapo tapataura tichida kuona kuti pfungwa dzevanhu vari apa dzakamira zvakadini asi hamupi makawirirana nekuda kwekuti tikati dhunduru kwenyu mune madhunduru 4 iye une 1 hondonoramba iripo murase kupaona reo papo kunawo mamwe kai pataramba paine hondo saka hondo yekuipedza hondo iyi imimi vese apara nemunda neKiriford ari kuda kuti arime washoterwa nepekurima ngauya atauri naKiriford wopuwa pekurima harambi napo nokuti ngepenhaka yababa wenyu hanzadzi yavo yarima apo yorima munda undoripo generation after generation mogarisana zvakanaka sara mukizogara kumafika kana ndima yafamba katoenda mberi chakaita kuti ndiuye nganyatsotereresa zvese zvamuri kutaura handiti baba havana kusiya vataura zvese izvo zvekuti uyu ndezvake baba havana kusiya vataura izvo handi muri kuona vanhu vekwamenika vanokiriyeta nyaya nekuti kana tikada izvi zvinhu zvedu zvinobuda kana tikada izvi zvinhu zvedu zvinobuda orit munoziva kuti ngatoswera nyaya yakapera kare kare nashe vatonga kudaro imi maramba futi zvekwasabhuku matisabhuku akanganisa ava mati vanokiriyeta handimukuzvona zvazvakasaka kuti ngarape tichiswerera mana sabhuku mati ava asi masabhuku chaiwo chaiwo nhasi ava mati vari kukiriyeta saka tinowana kupi chokwadi chacho tinoona chokwadi chaicho chaicho chandikukutaurirai sabhuku wedu isusu chaiyo akatina ntonge nyaya rega ndimbodedzova vakadedzwa vacho haasi masabhuku chaiwo chimirai ndichitaura nemimi wakoma mirai ndikupindurei mirai henyu washarukwa izwai muzi ndikutaurirei vanhu vese vari pamberi apo kana vari kuteerera sabhuku ana dare komiti kwetinotangira pana headman sabhuku unoyananisa headman unotonga nyaya echiendesa kuna mambo kana akundikana kana kuendesa criminal court kana kuendesa civil court dare renyu ratotangira pano kutongwa uko maiyananiswa sevana vemunhu mumwe chete
mwakaokundikana kuteerera kuyananiswa kwemwakaitwa uko, maakuchitopuwe judgment pamutongo wekutongwa kwemwakuitwa pano uko maiyananiswa panapa maakutongwa. Saka isusu tiri kuti uyo mwana uyo ngaabate nhaka yefamily, anenge aine nyota nesimba rekurima ngauye ataure nemwana haarambi nazvo nekuti ndezvababa venyu chete. Imurudodori ngachite changu ngazvochidini mangwana, ndopakuzoroyana, ndopakuzokuwadzana. Siyanai nazvo, svipai mhuka dzinongere. Munda ngewe mwana, imi mozondoya muchibatsirika muri chete. Aboba. Abadina kufara napo. Atina kufara napo. Saka poitwa sei? Toku mosiwa rendari mono. Zvazvinoita ndezvokudai. Anditi ndibaba wedu ka. Vari kutaura zvamai vangu, amai vangu vanovaziva. Vakatogara, vakatobva, amai vangu vakatobva pamushamba. That was 1959. Chiripo ndechekudai. Nyaya yekufa kwamai nekufa kwababa aisiyo achiri kudhila nayo. Alright, kokana muchitaura kuti vari kutaura kuti havazive dongo ramai vangu ava. Matongwa zvinobasa kati. Dongo ramai vangu ndo vakatotanga musha iwoyo nanaambuya vamwe vakadzokera kwaseke. Anditi amai vangu vakasara ndo vakanga vaine nzvimbo, Mirai ndikubvunze. ndonga vanga vaine munda. Mudonidzoke zvo mashure. Nyaya yana amai kani. Imi matauro kuti imwimwi ndakubvunzai kuti dongo ramai wenyu pari kugara ni mwati pari kugara ni imi. Ndati nini pane amai nini ava kitchen yavo ndo iripo pakanga paine imba yamai vangu ndopa vakapaza vakatozoisa imwe kabhedhuru karipo. Yakapazwa nani? Yakapazwa iye zvezi yakatopazwa naivo vana vakomana vakatovaka ndokamba karipo kana ndipe mupurisa tiende kuti ndinokuratidzai. Saka ndaitaura kune mupurisa tangoenda nemi. Mai venyu vari Ati ndakataura mai venyu vari kupi? vakafa Wakafira kupi? vese, vakafa vakafira kwaseke. Wakafira musha imomo ere kana kuti wakusha kwavo? Kwakusha kwavo kwaseke. Warambana nababa wenyu? Eh. Wakanga wachine nhaka ere musha imomo mai venyu? Ndosaka tiripo isu vana vavo vazukuru vava. Nhaka iri kuna baba ndiye muridzi wenhaka, mai havana nhaka. China mai kicheni. Ini ndikaroora mukadzi ndikaorambana naye ndikaroora umwe mukadzi unobikira mukicheni imomo, unless kana achinge afa ndiye inoti haabikiri mukicheni mukadzi wakafa. Muratonzwisisa? Kana akabuda akaenda kwaita imwe kicheni neumwe murume uko kwakutarisa zvoti kune kicheni yake futi iri kuno, hakuna mutemo wakadaro. Nhaka ngaisarire kumwana mudiki iri under umbrella name yesenemu yenyu. Waita problem yekuda kuti abatsirikane, obatsirikana mwawirirana, nhaka yakabatwa neuyu chete. Mangwana musazoti zvechangamira tanyashotonga semaichashirotonga kati kwani masabhuku. Asi matongera kati kwamani masabhuku ndikoti nachangamira akangofanana ini. Kana isi zvakafa baba vedu pano, mimi wangu Jackson Gudu ndiwo atakafa baba vedu. Ini baba wangu wakanga ine mukadzi wani, baba wangu mai wangu achibva washaya, baba wangu akuroora umwe mukadzi ndiri mukomana wani, kwakuende kovizvara umwe mukomana wawani, wobvawo wakawaka. Pari zvino zvinototi iwe uri kwamai nini nemusha wakwani wamai nini, ini ndiro mai wangu neni nehanzvadzi dzangu, iyewo nehanzvadzi yake wani, takangogara zvakanaka, hapana kumboswera chibato umwe kana kudini. Zvenhaka zvinoshupa. Onai zvako bude mawiri, zvakoita sei? Mushaende komuka muri kunetsana naye, muchasangana nemapipi nezvishamiso. Mwakopumhana uroi murukangana woti uri pasi wakagumbuka. Mutadze kutomuzorodza ipo papaswera muchinetsana nenhaka yake. Sei zvakadaro? Kana paine kutadza kuwirirana kana kutadza kurongwa kwenhaka iyoyi, pane zvichagadzirisika zvega, zvinozvigadzirisa zvega. Imi munozvigadzirisa muri anani pane zvinhu zvemunhu wakafa. Yamsena nomwari yembere. Kutu. Yamsaine kutu. Sendu wanzindwe tu ofisio sasa. Ya. Maita.
baba